I focus. My name is Meggaman. Rudo ndirorwa unotisefa. No, andidi makeda. Dinoda keparusefa. Kane bleki piyuti ndocheka. Ndoda kukupe pura toenda. Auwe. Ndoto fila sendo penga. Auwe. Kana ndika kutsa kuti ndinokuda mudiwa. Baby we, nenge ndiri serious yani mufume ndakabiwa. Baby we, kana ndika kutsa kuti ndinokuda mudiwa. Arudo ruri dangerous ndika kutsa kuti yani mufume ndakabiwa. Nenge ndiri serious wandonyanyoda, kana aripo nyangwe asipo ndomumirira. Rudo wandonyanyoba, akandifonera anoti chimbiza kusvika ukanonoka ndofa. Ndomuti baby ndinoda kugara newe, oti kana neniwo ndoda. Ukandisiya ndindega ndofa. But kana ndikakutsa kuti ndinokuda mudiwa. Baby we, nenge ndiri serious yani mufume ndakabiwa. Baby we, kana ndikakutsa kuti ndinokuda mudiwa. Arudo ruri dangerous ndikakutsa kuti yani mufume ndakabiwa. Ndinenge ndiri serious ndirorwa unotisefa. No, andidi makeda. Ndinoda keparusefa. Kane bleki piyuti ndocheka. Ndoda kukupe pura toenda. Auwe. Ndoto fila sendo penga. Auwe. Kana ndikakutsa kuti ndinokuda mudiwa. Baby we, nenge ndiri serious yani mufume ndakabiwa. Baby we, kana ndikakutsa kuti ndinokuda mudiwa. Arudo ruri dangerous ndikakutsa kuti yani mufume ndakabiwa. Ndinenge ndiri serious wandonyanyoda, kana aripo nyangwe asipo ndomumirira. Rudo wandonyanyoba, akandifonera anoti chimbiza kusvika ukanonoka